Prophet ndatoya nezvinhu zvandauya nazvo izvo muzvinamatira adzoke mumba mukadzi wangu ndomuda. Zvino. Ifoto rake nebvudzi rake. Batai zvinhu zvenyu. Foto nebvudzi? Yes, Prophet, marriage yangu yaparara kubva pakatanga kuenda mukadzi kubasa, Prophet. Marriage yangu yaparara, Prophet. Apa ndimakamutsvagara basa? Hongu, Prophet. Mistake wani yamakaita baba? Ndiyoyo yokutombomuti aende kubasa. Hapana anoombera, hapana anodii nokuti vanoti munhu waMwari. Saka maakuti torambidzwa kushanda here? Baba, imimi mukadzi asati akuenda kubasa yekuteererai? Hongu, Prophet. Ko izvozvi paakatanga kuenda? Achatomboniteerera, akutondichallenge. Saka imi chamafambira kuti Prophet, ndatoya nezvinhu zvandauya nazvo izvo muzvinamatira adzoke mumba mukadzi wangu ndomuda. Zvino. Ifoto rake nebvudzi rake. Batai zvinhu zvenyu. Foto nebvudzi? Mucharoya mudhara akabizira ivi. Ai, foto nebvudzi. Unoroya. Unenge wanyangulisa mujolo kusvikira wakutsvaka foto bvudzi remunhu. Ipapa hatitoda kuvabvunza kuti bvudzi vakarowana sei. Vakaricheka akarara here? Vakamirira vakatora pakamu here? Hatisi kuda kuzvinzwa. Mandi ndiringoti the sound of it kungonzi bvudzi nefoto. It's not sounding good. Baba, handisi kukwanisa hangu kubata zvinhu zvenyu. Asi chekutanga chandiri kuita nemi, mukadzi uyu hamuchatomugona. Because kutaura kuno kwandiri kuita iko zvezvi akuita madhisinyongoro. Prophet, ndaomerwa ndautoda kuti amire hake basa racho, ndindakamutsvagira basa iroro, nokuti basa racho richiripera. Munofunga kuti muchagona kuti amire? In fact, chero wakatomutsvagira kushamwari yako, chero kuhama yako, chero kune mumwe munhu wakaisandisa maconnections pakuzoti asiye, unotopandukirwa. Rakaendikuudzei secret one. Munozviziva here kuti munogona kushanda pa building inosvika ku8th floor. Ku8th floor kuriko kuna boss. Iwewe murume kuti usvike ku8th floor panotoda machannel hobo ekuti ukwire mu8th floor. Asi mukadzi chero anotsvaira anogona kutongoti ku8th floor. Ndataura semunhu mukuru. Baba, zvandingangokuudzai ndezvekuti marriage yenyu imi inonzi zvaendwa. Pandiri kuti zvaendwa, mukadzi uyu zvaaziva panguva yaakuenda kubasa zvawanda zvokuti bvudzi iri chero tikarinamatira harichadayirwa. Bvudzi iri chero nefoto chero tikada kudziisa kanobatidza makenduru tikaita sei tikaita munamato inenge hazvichadayirwa because chipfambi chapinda mumudzimai wenyu chagara mumongo. Inondoita sei, Prophet? Mavanzwa vabvunza hanzi zvinondoita sei? Vanhu vese mukatanga kubhonga munhu achiti zvinondoita sei? Uyu mudzimai uyu haasisiriye wenyu, uyu awevamwe. Pakaoma, Prophet. Kuoma kunomboti kuoma here? Pakaoma. Listen to this. I'm not against kuti madzimai aende kubasa. But I tell you, 80% yema marriages mazhinji ari kuparara nenyaya iyoyo.
pese pandinoita ma1-on-1 munhu anenge achiteererwa nemukadzi voenda kuchando kwamunonoita mashifts mese matofanana mari yamakutambira yafanana. It takes a lot of grace kuti vanhu vari kuna na UK vachengetedze mamarriage avo. Kana paine mudzimai akanditarisa pafoni pake ari ku-UK, it takes a lot of grace kuti ugare nemurume, because kutsika kwedu murume zvichida ndiye ane maresources. Zvanga zvakagadzirwa zvakadaro, saka muchiona mukadzi achinzi anogara mumusha memurume. Murume ndiye opiwa land onzi apa ndo pako. Mukadzi opinda. Kana mukadzi achisiya musha aitosiya agone kutakura land, aitobva iye osiya zvivakwa nezvese zviripo. Saka zvaita kuti murume agare achinzi ane upfumi. Nyaya idzi dzema-equal rights idzi dziri right, but kukutaurirai chokwadi vamwe venyu muchafa musina varume. Semudzai musoro ndinyatsokuudzai. Uchagadzira murume wechidhori nekuti anofunga chaiye haadi kutongwa, anofunga chaiye haadi kuchallenjwa. Ava vaedza vauya nevhudzi ravo kuno nefoto, kodai vaenda kung'anga, vhudzi ramuhari. Ndopaunoona hairline yese yaunobvaira nayo kubasa ichipera ichidonha 1-1 kusvikira wagerwa zuda muparavara. The Bible says what is impossible with men is possible with God. Asi kukutaurirai chokwadi zvemarriage iyi haizi kuzogadzirika. Mabatsiro anengaite murume uyu ndeyekuti atsvage mumwe. Garai pasi baba. Unonga wakatotsvagirwa basa. Tsvagirai madhamu angu basa uchidai. Dai ndakaziva aitungamiri. Dai wakamusiya ari ikweko kuku achichengeta vana pamba. Handiti maona kuti kamwe kaunhu ndokanoita kuti murambidzwe kuenda kubasa. Izvozvi ndiri pano. Imbondoudza kana paina ari panotoziva nyaya yemumwe munhu akazosiyiwa achienda kubasa kuti akasiyiwa, uya umbosheya nesu umbotudza kuti zvizvo unoziva. Nini ndina amai vandinosiva. Amai ava vaitoenda kuchechi nemurume wavo vachitonamata. Ndo vanhu vakatotitendeutsa kuti tinamata. Tichitokwira makomo tichinamata. But amai ava vakakumbira murume wavo kuti atorese passport. Murume uyu ndobva atoresa passport ndobva watanga kuhodha. Pawakatanga kuhodha vakatanga kufamba nemasingle mother. Then vanhu vaya vakatanga kuchinja nyaya maya vachiti inini ndakaroorwa ndinoendesa vana kuchikoro chemari shoma but kune single mother ari kuendesa mwana kuboarding. Vakatanga kuyemura zvinhu zvinoitwa nevasina varume. Pedzisira murume wavo akutotaura kuti mukadzi wangu achinja, dai ndisinombobvira ndamutoresa passport. Vakatorambana last year but 1. Umainzwa experience. Maita henyu mama nekushare nesu. Garai zvenyu. Munoinzwa experience yevamwe. Kuna kuti iwewe kana uri munhukadzi unobvisirwei hunhu hwako nesituation. Why? Vana mai vari kuronga kuchallenge murume munoita masingle manje. If you are married, murume ndiye anoramba ari musoro wemba. Kwekwe Revival Night na Prophet T. Freddy.
Kwekwe Revival Night musi weFriday 29 May 2026 kubva na 9 p.m. kusvika kwaedza. Ibhungwe Friday 29 May 2026 Kwekwe Sports Arena 445 off stand number 13119 Faraday Newton Kwekwe opposite Salmona Gardens ndo patinenge tiri. Kune vanoda kuona munhu waMwari one on one, mukana unenge uripo. Tibatei nhasi pa 0778 059 270 0778 059 270 WhatsApp number 0786 318 886 0786 318 886. Goodness and Mercy Ministries, the home of prophecy, deliverance, word and prayer.